Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi munhu wese. Eno chitakufanira kungoziva kuti mwana wese kuchitubu. Saka isa notification ugare uchiziva. Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungogara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti asai nekukurumidza kubhadhara rendi pachitubu. Sezvamunoziva kuti chitubu chino ichi hachipwi. Nguva nenguva tinenge tichikupai content kuti musaite nyota, musaite nzara yecontent. And tinofamba nedingindira rekuti umbowo pamberi. Saka tinokuinzirai umbowo mozvionera mega. So without wasting much of your time, ndine mashoko ataurwa nelegend Thomas Mapfumo achienda kuna Chamisa, advocate Nelson Chamisa na president Emerson Mnangagwa. Ndoatoda kuti tipinde muvidhio iri tiunzwe kuti vari kuti chii, toona kuti zvine musoro here zviri kutaurwa nani nalegend kana kuti hazvina handitika. Saka rega tipinde panyaya iyi handiti. Tipinde panyaya. So tisatapinda futi munyaya iyi kai. Just know, kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pasi apa handitika. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate futi ipapa handitika. So rega iti ISO tinzoti legendary riri kuti chii handiti. Ngatiregei kutamba politics nevanhu ka. Because magame atiri kutamba politics nevanhu, ivo vanhu vachishupika. Muri kupaona. So the first munhu ari kuadreswa apa is President Emerson Mnangagwa, kunzi hanzi musatambe politics nevanhu. Ivo vanhu vari kuita sei vari kushupika. Ndo message yekutanga iyi. Tichazonzwa kuti advocate Nelson Chamisa change yakamira sei. Saka rega tifambe tichinzwa nazvo. Ndangoti ndikubatsirei musazorasika kuti zviri kutangira kupi zvichienda kupi. Solution yekuti vanhu vedu vagare zvakanaka. Tisabire nyika. Sokunzwa kunzi kuna na gold mafia. Kwazoitika 15 billion yashayikwa. Commander agriculture yashaya 3 billion. Atidi maoko akaipa uchitsotsi. Atidi chitsotsi kwete. Iwe Mnangagwa kana ukaunganiza mabhirioni uchafa nawo. Tinonzwa kuti Putin anogara muimba inoita hanzi iri worth 1 billion. Achaenda nayo here. Achaenda nayo. So uchafa iwe. Murungonzwa nyaya iripo iyi. Rikatobva tangoadresa nyaya yembinga dzese dzefake nedzechokwadi kuti unovhaira zvako nemari manje asi uchangofa, uchaenda nazvo here, ndo mubvunzo. Saka usati wavhairira DJ Holly vasina mari, ndiri kutokubvunza kuti uchafa wovigwa nemota yako here iyoyo, kana tovigwa nemba yako here, kana nemari yako, unoenda nazo here. Handisi kuti ndiri kurwadziwa, but ndingoonesana kuti tionesane kuti hanzi namukanya mari dzese idzi dzamuri kuba, dzamuri kuunganidza, muchaenda nadzo here? Ndo mubvunzo uyo. Uchaenda nemari muhomwe makomo. Aiwa kati atombobvunza uri kuzichengeta mari kuti uzoita sei. Uchaenda varumbe musazvinyepere. Anything can happen. Mwari ane maitiro ake. Iwe uchivhaira uchizorova dundu kudaro. Nogora ungorowa neheart attack ongoti d wafa waenda. Hauna simba rauno, hauna kana chaunotaura. Ende kana waenda watoenda. Unofa. Saka ngatiregei kudaro, ngatibatanidzei musoro. Tovaka nyika, toita kuti totsvaga kuti vanhu tingavabatsire sei, vanhu vasashupike mashupikiro avari kuita. Izvinozvi tine vana, ndikakutaura kuti ndine vamwe vana vandakasiya, vana vehama nevazukuru vangu ndakavasiya vari vana vadiki. Iye zvinozvi havasati vambowana kana basa. Vari kungoita zviya zvokungoziva zvokuti kana atimuka kuseni hatomboziva kuti anozvitangira
papi, asi munhu uyu vafana vane dzimhuri dzavo, nyika haisi kuenda mberi, hapana chiri kufamba kwete nenzira yekusaziva. Mukavabvunza ivo Mnangagwa kuti zvamakatora masimba maitorera kuti zviite seiko, titaurirei reason yamakatorera simba muchibvisa Mugabe, maida kuita sei, maida kuitira chiiko vanhu? Chii chamaida kuita? Kudaro ilegend nati hai nini mabhutsi angu aita madiki panyaya idzi, but legend marinzwa richitaura kunzi aiwa vabvunzei ivo vaMnangagwa kuti zvamakatora nyika kuna vaMugabe maida kuitireiwo vanhu, kubva kuna chi kuna legendary ndovega varikuita sei vari kutaura nyaya idzi, saka pakashata pakaipa idzadze vanhu vakuru. But let me know what you think in comment section kuti bo here iri kutaurwa nelegend kuti bo here chaizvo. Endewo kuna Mr. Chamisa ndakavatumira ngeaudio yangu, ndofanira ndakakutumirawo iwe, ndichivaudza ndichivataurira kuti vaChamisa simba ravo riri muvanhu, simba ravo zvariri muvanhu, vangodii kusiya zvinhu izvi since vakaturaya kuita manegotiations zvikaramba, vakaturaya kuita mavhotsi, kuvhota zvakaramba kuvhota, hapana chiri kushanda nevaMnangagwa vane musoro wakaomarara zvikuru nokuti vari power hungry. Iye zvinezvi munoona kuti vaisa vana vavo munzvimbo dzepamusoro, vamwe vari kumilitary, vamwe vari kufinance, vari chichi. Zviri kukuratidza ichi, zviri kuratidza kuti vakangotora simba iri kutorera Mugabe kuti vangoenderera mberi nezvaiitwa naMugabe, but ivo vari western Mugabe. Muri kupaona? pakashata hanzi simba raNelson Chamisa riri muvanhu. Point yavo vasati vataura zvamukanya vazongotaura zviri kuitika, zvikanzi zviri kuitika zviri kukuratidza ichi kuti simba rakangotorwa kubva kuna vaMugabe, vakomana mbovati chi ngoma ndiyo vachiita sei vachipfuurira mberi, but hanzi izvi zvazonyanya pakashata. Ndo mashoko ari kubva kuna Mukanya aya, ndo mashoko ari kutaurwa naMukanya. Saka handizvo zvatiri kuda kuti tiite kavarume ka, tiri kuda kuti tibatsire vanhu. Vanhu vari kushupika ndo vatiri kuda kuti tibatsire. Izvi zvokurwisana izvi zvokuti hanzi tarikora maMPs tazodaida, hazvibatsire vanhu kwete. Gadzirisai solution yenyika yekuti vanhu vadye vachiguta, vana vaende kuzvikoro, vana zvipatara zvigadzirwe zvava zvipatara. Kunoku aenda kuhospital yekunoku munotoone neshop yekutenga zvinhu, grocery, hospital iyi. Mubhedha chete unorara patient unoita wokuchunwa, uzigara uchida kurara position unotouchuna zviro. Kwenyuku mungazviite mungaite ndekwedu tese Mukanya ndekwedu tese. Munin'ina wangu achirwara isati tabva ikoko, anga arwara nemararia, tikaenda kugomo, takasvikomushaya Guma, akatidaidzira akati hamusi kundiona here, anga akarara pasi. Tikati tinokuona sei wakarara pasi. Handizvoka zvatoda kuita, toda kuti tidevelope nyika. Iye zvinezvi takusvika 44 years, Harare ichiri kungoita zvayakanga yakaita. An old western town inonzi city here, hamuda hakuna city kakupsha kwenyuku. Kuno chichidrive uchienda kunana California uko, usati wasvika ndofunga about 20 kilometers unenge wakutoiona California kuti California mabuilding chete. Right, ndofunga mangozvizwirawo Mukanya
vachitaura vanga vane mashoko avo avari kutaura, vane maonero avo avari kutaura, vane mafungiro avo haditika. So ndo vhidhiyo ranga ndauya naro kuti ndingokuratidzai. Let me know what you think in comment section kuti bho here pamadhiri aya ari kutaurwa namukanya handitika. Saka as for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scene, ndiri kuti it's bye for now.